timekureva kuti izvo kune mukadzi akafa ari mukati meimba yomwe murume riri girlfriend ratorwa kunopinda muimba. Nyaya yakaitika kwa Rusape kutaura kwatuita mhuri yeZimbabwe. Rusape rwave ruviri izvezvi kutaura kuno kwatuita mhuri yeZimbabwe kuheadlands iRusape zvakare izvi kutaura kuno kwatuita kune murume nemukadzi vakapiswa nemvura zvakare nemukadzi mushure mekunge mumwe mukadzi ashanya kuenda kwaakaenda murume ndikutora mukadzi ndikubva aisa mumba aisa mumba manext joni vamwe chibva tora zvikanzi shamari nevana kuno kundo zvaitika ndobva afonera mukadzi paakafonera akati anditwa izvozvo ndakavaka ndega isai mvura muchoto ndiri kuuya amai ndokubva yataka kubhoila mvura yaiswa kudaro mhuri yeZimbabwe ndokufamba motokari dzakakwira dzaifamba amai kumakunda cheketsai musoto kumakunda kwamamba uko kwamanya kwematikari kumakebi ndobva asvika ndokungotora mvura iyayi akatinanga mumba makarira vanhu manheru kupe vanhu avo vakasva mukoma KB kutangira muhuro zvichidzika. Inzwai pari kurwadziwa vanhu vari kutoenda vachinoona vanhu ava mwanasikana kana kuti mukadzi uyu girlfriend yemurume yakapinzwa mumba ikanotsviramo hapana ari kuziva kuti mwana uyu ndiwe kwani. Vanhu ava vana kuendeswa kuchipatara vakangobviswa pamba pavo ndokuendeswa kumba kwababa vemurume ndopa vari kuzama kungorapiwa vari. Asi musikana uyu hama dzakasi kuzikanwa kweseni make kuvanhu wai vasiri kuendeswa kuchipatara munzvimbo mandiri kutaura umu sabhuku wemo mupurisa anoshanda nemapurisa andiziti vanoshedzwa chinzi chii mapurisa anoshanda nemapurisa anogara munharaunda vaya vanotozika kuti tinoshanda navo vaya ndiye sabhuku anditozika kuti ndemupurisa wedu ari kutoda mari yedare kubva kwavari ivo vakarara vachirwara. Ndinodzoka kwamuri manje baba Isabel ndawe ziri kudianaka baba Isabel mungakwanisa kutsudzura chimwe kuitira kuti tozonzwa kuti vatereri vanoti kudini. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza dziri kuitika matima nawo senyika ino. Nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo vanhu vekwa Rusape ndiregererei pamusoro pekuti izvo ndinenge ndati nyanyai ndinenge ndatipinde zvakanyanyisa. Nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti yakaitika mukati menzvimbo yekwa Rusape. Nyaya ndiri kutaura ndiye kuti kune mukadzi akaroorwa nemurume wake aroorwa nemurume wake ndokubvaita mwana 1 kekutanga ndokuroorwa kepiri kechipiri ana kuroorwa kekutanga akaroorwa aroorwa akatoenda pabarika achiziva aende pabarika achiziva ndobva azobva pabarika achiti iye handikwanisi kugara pamba pane umwe mukadzi ini ndichiti murume ndewangu. Ndokubvunzwa nevabereki nai mwanangu kana uchiti handikwanisi kugara pamurume ane umwe mukadzi ndinoda murume ari wangu zvinorevei iwewe wakadanana nemurume uyu uchiziva kuti ane murume wake uchibva waenda ikoko iko zvinozvo waita mwana wakudzoka pamba murume haana kukuramba ndiwo wakudzoka pamba mukadzi akati ini handichatokwanisa ndobva asira akati ndakutoenda kubasa ndobva asira mai vake mwana ndobva aenda kunoshanda mukati meguta rimwe raishanda kwaRusape aenda kunoshanda maRusape ndobva amitiswa zvakare kwaRusape ndokubva aita mwana ndokuya kuzoponera kumba kunani kuna amai vake aponera kumba kuna amai ndobva arumura mwana ndobva asira amai zvakare ndikuita vana vaviri ndobva ati mama vana vawanda rega ndiende kubasa pandave kubasa ndaimboona mwana ndobva adzokera kunosevenza ndokupinda mukati meguta reHarare ndobva amitiswa vana vatatu amitiswa vana 3 ndokudzoka kunosira amai vana uyawe mai ndakuenda kubasa ana mai vane moyo munyoro ishokwadi ndikugamuchira vana vangani 3 pavana 3 mukoma KB iko zvinozvo umwe ane 9 years 7 years ne4 years 2 boys 1 girl musikana ndiye wokutanga musikana uyu mukoma KB anoenda kuchikoro apo neapo ende iko zvinozvo aine 9 years ndio paazoenda grade 1 amai vari kuHarare vana baba vacho anovaziva kwavari kusanganisira baba vemwana wokutanga vatori munzvimbo yekwaRusape imomo vanotoziva kuti mwana wokwanhenge. Mukoma KB inzwai ndikuudzei mwana akasiyiwa kuna amai aine gore wokupedzisira achibva zvokurumurwa ava vaita zvokudzokerwa apo neapo kureva kuti ane 4 years ane 3 years asingaende kumusha kuna amai vane vana 3
atumire chikafu afone. Amai vanotonzwa kuti awanikwa pakati ari kugara kubudiriro iko zvinozve ari kumabvuku, ndokubva kwazoenda umwe musikana parufu achibva kuti imi mai imimi kumakafanana nemushamwari yangu ndotamba naye sei, ndeumwe mukadzi anoita zvekutengesa muviri ari munzvimbo yekuharare. Zvandinge makafanana nanhingi zvikanzi ndo first born yangu, zvikanzi unomuziva zvikanzi ezvi notomuzivazve asi handimuzivi kwaanogara asi pane manosangana naye. Zvikanzi mwanangu ndoda kugara newe pasi, haunawo vana, zvikanzi ndine vana izve zvine zuro ndakatobva kumusha kwandaindotumira chikafu. Waitumira chikafu mwanangu? Vana ava ndine 4 years 3 years haazivi kuuya kana foni handina, ndokubva afona kuti zvikanzi chirega kufona kuti uneni pano haazotauri newe zvachose eni handochinja pekugara cheve kutambira achapamba. Ndobva hanzi chienda kuharare, kana wanomuona wondiudza paanenge achitambira. Ndobva vapanana manhamba, vapanana manhamba mukoma KB, ndokubva aenda kune rimwe bhawa raanotambira rinomukurumbira, ndio raanotozikanwa achionekwa ari ikokoko. Musikana angosvika ikoko zvikanzi mama mangwana kune mutambo unosanganwa nakawanda uri ipapo, haaregeri anotouya chete. Imi nichiuyai kudhorobha kana kutuma hanzvadzi dzenyu, zvikanzi hanzvadzi hadziite, ndingatoeni nehanzvadzi kwakutakura vana day before ndokupinda mukati meguta. Ndobva vamirira kumapasi 12 mukoma KB sisi vakaminura vachirova jive, wakabatwa kuti dzii. Ndokubva vaenda vachibva vangoti kumapurisa epadho, ndibatsirewo vanangu, onai vana vasvavara amai vacho muno ndio mavanodyira mari muno, ndira kuvapa vana vavo. Zvikanzi aiwa mukadaro munenge makanganisa mukasimudza musoro vanhu vanotikanganisira. Amai vachibati ndakuenda vachibva vanobuda ndokunotora mupurisa chaichaiye zeta rapi. Ndobva vauya zvikanzi izvo ndauya nevana vako ava. Akapirwa vana vake mbawa Zimbabwe, akapirwa vana vake mbawa kuda kuramba kuti vana vani muri yeZimbabwe zvandiri kutaura. Mukadzi uya akaramba kati imi ndine vana vakadai so nini. Vamwana kati iwe amai vanopenge zvikanzi nemwe imi amai vanewe muri kutosinga munhu 1 isu tatinambofungidza kuti muri amai nemwana, tiri kutofungidza kuti muri mukoma nemuning'ina mafananiro amakaita. Ndovazonzi zvichokwadi ndevangu but vangauya nawo mubhawa here. Ko waidi kuenda kumusha kunoona vana vako kutumira ka magroceries. Vana vanonoke mukoma KB usiku iwowo, zvikanzi kana uchikwanisa svika pano ndokusvika mukoma KB. Shoko randakabvunza mukadzi uyu anoti sei vasarudza kuuya neumwe mwana uyu wanoziva pana baba vake. Hongu vana ivava havavazivi but baba ivava vanovaziva, vavasiya kumusha ikoko. Sei vasina kuendesa ikoko vauya naye kwandiri. Mubvunzo wangu unoti mwana ari pasi pe18 years anogara nani uye zviye ane simba rekugara nevana ndiani? Ndizvo here kuti mukadzi anokwanisa kuita 3 years asingazivi pane vana pavari kurara pavari kudya kana chikoro? Ndiani ane simba? Amai vakadaro nababa vakadaro munoti kudii navo? Ari zvino rega timboenderera kana chirongwa bhoshongora segment pane rechimwe chamakabatira muri yeZimbabwe moti turudwe tozopinda muchitoro tichitengesa nevasawira vedu. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri mukati mekufamba nacho chikwanzero charamera dzinza chiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nokutsudzura zvinenge zviri mukati mekuitika kuti vanhu vagoziva kuti zvakamira sei, zviri kumbofamba sei uye zvichava papi zvigosvika papi. Mukoma KB ndine nyaya iri pano iri kukombolena vanhu kana kuti vanhu vari kubvunza kuti tingaita sei, tingararama sei, nokuti mimwe mitemo hatizivi. Ende vanhu vatiri kutaura nezvayo vamwe vanhu vanenge vane masimba ekuti ukakombolena zvisingagutsikane unogona kuti une mhosva uye zvibuda munzvimbo mangu nekuti zvawataura izvi uri mwana. Chii chaitika? Pane nyaya iri kuitika mumamisha. Kumamisha kuna sabhuku kuna mambo. Ende ichokwadi kuti munogara muvillage nasabhuku asi masabhuku anogona kunge ari pasi pamambo, ari mavillage akawandisa. Inzwai zviri kuitika mukoma KB. Vabereki vanhu vari pamadziba simedzimambo mashoko vari kutaura vari kuti mambo vanotonga ichokwadi kukasave nemambo mambo dzimambo notonga vanhu tinota pesana tichiita zvakawanda pamwe chete kukanganisa nemitemo yakawanda pachivanhu chedu. Asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti mamwe matongero atiri kuita ndeyekuti mwana ane 18 years nemusha wake kana kuti 25 years ane 30 years nevana atori nemusha wake nemunda wake
akaita mhosva yaita obva aendeswa kwamambo. Mamwe madzimambo vari kuti vakaenda kumwana iyeye asungiswa akaonekwa kuti hana chainacho, vanodzoka back kuenda kumba kwababa vake ndokuti kunotorwa mombe. Nokuti mwana wenyu, asi mwana uyu baba pachake ane makore kuti mutemo unoti kubva 18 years chikwira ave baba kuzvimirira, atori nemunda wake nemudzimai wake nevana vake. Asi tiri kuenda tichitorerwa mombe, magejo nemumwe property uchinzi muzukuru wenyu, mwana wenyu, nemhaka yekuti iye nyakupara mhosva hana chinhu. Pavauya vashaya havadzokere vasina, vanotoenda kuhama kunotora zvinhu izvi. Mhosva inotonga matongerwo api? Zvaitika kupi zvamuri kutaura izvi? Mukoma KB, 70% yenyika ino zviri kuitika. Izvi zvichikana kuti Zimbabwe kwamuriko kuvanoziva zvinhu izvi, tumirai mashoko munzwe. Chinzwai matorerwo anoitwa zvinhu izvi. Hazvinei kuti baba vacho havasiriwo vapara mhosva. Akapara mhosva ane mwana wake, ane tori nemusha wake, vanosvika vomira semapurisa ane simba, vanonongedza kuti iwe tine dzimwe nzvimbo dziri kuisiwa vanhu makafs, mombe dzichisiwa tambo dzobva dzaenda pasina tsamba yekukliwa kwemombe. Kungosvika nokutora. Vabereki vari kuti mambo mwana weZimbabwe, inini mwana wacho ndiri mwana weZimbabwe. Kana uri mutemo unoshanda kumunhu wese zvisine kuti ndewani. Mutemo wokutorwa kwemombe mudzimamisha kubva kuna rimwe dhipi uchienda kuna rimwe dhipi, kubva muna rimwe bhuku uchienda kuna rimwe bhuku, panoda polisi mudhumeni kana kuti mudhibhisi, mombe yokliwa kuti iri kubva muchienda uku. Asi vatorerwa vari kuti mombe idzi hadzisi kukliwa, vanongomira. Vamwe vacho vari kubuditsa futi. Ndiani anenge achibuditsa futi? Mamwe vacho mapurisa mambo. Kunotori nekumwe kwakatobuditswa namambo. So vari kuti ipapo ari kutirwa zvinhu handisiri ndakapara mhosva. Mwana wangu, mwana aenda kudare kwa mambo, abatwa ane mhosva, achibva apiwa mutongo kuti unofanira kubvisa mbudzi 2 nemombe. Iye hana zvinhu. Vanobva vananga straight kumba kwa baba kana kumba kwa sekuru baba wa baba, ndokunotorwa zvinhu izvi pasina kukundikana. Vari kuti hongu zviri kuitika kwatiri, vanhu vari kuita zvinhu zvavane simba. Ndikada kuramba dzimwe dzenguva ndinogona kunzibuda munomu. Mutemo pachokwadi chacho tibvunzireiwo. Ndizvo here kuti kune munhu anotongerwa nyaya yake achibhadhara isiri nyaya yake nokuda kwokuti muzukuru wangu kana kuti mwana wangu? Saka zvinhu ngazviende pasina kukundikana, uyezve nechisimba, pasina bhuku rekukliya. Ende ukatevera mabedzidzo pasina 3 days dzinenge dzinotengeswa, woshaya kuti dzakakliwa nani. Muridzi webhuku ndinaro. Vakambokwanisa here kuenda kukamba yemapurisa iri pedyo kuti vanoripota nyaya iyi? Mukoma KB, regai nditaure rimwe shoko nhasi rine vanhu kumapurisa. Mapurisa vari kuramba kuenda kumadzimambo vachiti kana yaikoko hatikwanisi. Kana variku vakaitirwa nyaya iyi, simudzai maoko ezvo pa WhatsApp platform Mukoma KB dzakawandisa. So mutemo ucho zvakare woti madzimambo havadziwo vapara here, mapurisa havatongewo here, saka havabatiwo here zvakare madzimambo. Inyaya inofanirwa kufambirwa, inyaya inofanirwa kakubvunzwa kune avo vanoona nemashandiro anoita madzimambo, masabhuku. Tinzwe kuti pane here mutemo uripo watisingazive isusu. Handiti? Chokwadi Mukoma KB. Okay, nditendere pari zvino baba Isabel, timbopinda muchitoro, ndiri kudzoka ndichitora kanhare pamwe chete nemamessages ari kubva kuvateereri vedu manyama. Tinzwe kuti vanotibatsira sei kubudikidza nenyaya dzamabhozhongora nhasi. Baba Isabel, vateereri, nyaya yamataura iyo, it seems as if pane nyaya dzakawanda vanhu dziri kunyunyutisa vanhu kubva kuvatungamiri venharaunda dzakasiyana-siyana. Chokwadi Mukoma KB. Kunyanya madzimambo. Aiwa, madzimambo nekumasabhuku zvakawanda zviri kuitika, ende vari kuti hatina voice kana kutaura nenyaya yeti tinogona kungonzi unogona kungobuda munhu maizvezvi.
Hakuna zvakadaro. Ndinokuvimbisai Zimbabwe vadiwa vateereri. Ndakambobata veMinistry of Local Government and Public Works uko vanoona nekugadzwa kwemadzimambo kuti vauye vazopindura mibvunzo iyi iri kubva kuvateereri. Vakati aiwa tichauya, ndinofunga kuti vabatikana neurongwa huripo hweSADC Summit, asi mushure mechirongwa ichi ndichavabata uya panapa paNational FM vazoita sei, vozotaura vega kuti vangabatsire sei mhuri dziri kunyunyuta kubudikidza nekutonga kuri kuita madzimambo munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ichokwadi mukoma K. Tinotenda, tsudzurai nyudza igejo zaDiana. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinoziva kuti chimuti munenge makachibata muri yeZimbabwe. Ndichakupai ndikupakurai muri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kubhangeti muri yeZimbabwe. Inzwai mashoko andiri kutaura. Murume nemukadzi vakarovana manheru. Vapedza kurovana manheru mangwana makuseni murume akaonekwa achiita sekakazvisungirira but makumbo ake ari pasi. Kureva kuti vanhu vaiti munhu akazvisungirira but maoko ake ari pasi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vanhu vakazama kunoshevedza mapurisa huyai, chikonzero taona munhu akaita sei akazvisungirira. But nyaya iri kunetsa ndeyekuti, inzwai mhuri yeZimbabwe, pane nyaya iri kunakidza. Pane nyaya yekuti kunyange usiri mupurisa unogona kushanda nemapurisa mukabuditsa zvimwe zvinhu zvinenge zviri mukati mekuitika. Chikonzero ndio mamiriro zvinenge zvakaita. Nyaya yakazoitika ndeyekuti pakasvika mapurisa pamba apa pane murume uyu akazvisungirira mushure mekuti mukadzi ataura statement yekuti nezuro takarovana manheru, ende vamwe vanhu vaitaura nyaya yekuti izvo nezuro takanzwa noise yekuratidza kuti vanhu ava vairovana. Saka kurovana kwavaita ndo tazoona nhasi umwe akazvisungirira ari panze. Mapurisa akabva asvika vachiona murume akazvisungirira ende anoratidza kuti ane kukuwara kwakaita musoro, asi makumbo akasvika akasvika pasi. Munhu haakwanisi kufa akazvisungirira makumbo ari pasi, nokuti panoda kurembera kuti munhu aite sei agofa. Mapurisa pavakasvika vachibva kumwanakomana uya kunoku timbotenderera kuseri kwemba. Nguva yakadzi nemapurisa mukoma KB ndogara ndakataura inini kuti vakomana vanokwiridzira matrauzi vachigadzira bhandi zvisine kunyange radonha sei vakaenda kuchikoro chavo. Yes. Chakuziva kuti ndikatsika apa pane zvinobuda kunyange zvaitika ndisipo. Ndokuti kumwanakomana ne17 years wepamba baba naamai ava uya kuno kuiwewe timboenda kuseri kwemba. Vari mukati mekufamba ikoko mwana ndokuti mama ndakutoenda kainini ndakutoenda kamama inini ndakutoenda kamwika kuchemeko kuti ndakuenda asinina ndina zvandoziva handina mhosva. Saka mama hamuna were zvekutaura. Mapurisa vakasvika vachiita tsvakurudzo ndo vakatora mwana wepamba zvikazande kuseri uko mwana achifamba kuva mama ndakuenda kaini mama ndakutoenda here inini zvikanzi uya kudoko ndobva aenda ikoko. Achibva aenda ikoko zvanzi no inu hapana zvandida sei zvandinoziva pangu makatobvunza chi watibvunza mama ndobva yaizobvunzwa nyaya amai taurai nyaya zvikanzi inini nemurume takarovana zvechokwadi tarovana ndikakuzoona munhu ari kupi azvisungirira apa wo zvikanzi alright handiitesi vaenda pakazobuda nyaya mukoma KB yekuti chikomba chaamai ava chakazotakurwa. Vaikoko pakazosvika achitaura nyaya yekuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndakarovana nemurume uyu ndarovana nemurume uyu. Ndo patakazobuda tikati handi kune umwe munhu anogona kutibatsira. Ndiri murodhi kufamba kuenda ikoko kunobatsirwa ikoko mumwe wangu ndo pandikangoona adonha pasi nokuti ndakambomurova nedanda ndikamurova nechi. Saka mufamba kwatakada kuti murume wangu azondichinini aiwa ngatigadzirisanei nokuti nyaya iyi inoda mabhururu edu. Tichifamba kuenda ikoko tiri murodhi mumwe wangu ndo paakadonha adonha ndo patakapesana kuti umwe wangu kufa kako ndo patakaenda kuboyfriend yangu ndo pandamuudza kuti chamani unondida here kana uchindida nditevere. Amai kumagundi hekumagundi amai kumagundi hekumagundi jekesa msutu hekumagundi kufamba uko nditevere kana uchindida ndo pasika zvani kana uchindida chamari wonaka munhu atopa uyo ndo patida kusumudza munhu ndo kusumudza munhu ndo pakanisa munzvimbo kuratidza kuti munhu aita sei asungire kutaura kunoku amai mwana nechikomba vakomana vakaita basa vari mukati. ZRP Zimbabwe Republic Police. Yeah.
uyu murume uyu akafa uyu mushure mekunetsana nemudzimai wake murume nemudzimai murume nemukadzi vakatoroorana vanogara vese but mashoko ari kutaurwa nemudzimai ekuti takazobuda pamba tichienda kunotsvaga rubatsiro kana kuti kuyananiswa ichokwadi here kana kuti murume uyu akangofira mumba arikuratidza kuti akatofira mumba ine chikomba chekuti chakazoshevedzwa mukoma KP kuti chizobatsira kutakura murume mukadzi ariye akarova ega mukadzi amurume zotonetsa dzimwe dzenguwa munhu akatoatakwa nevanhu vakakwana pakaipa but vanhu izvezvi varume kwemapurisa achiri kuferefeta kusvika pane kupedzesera asi mwanawo naamai vake vese vachiri mukati yes kusvikira tsvakurudzo dzapera pozoonekwa kuti ndiani ane mhosva ndiani asina ndechikupi ichi ibhangeti mapurazi kwana Dr. Kandishaya mukoma KP yes. Pane meseji iri panapa yandiri kunzizwe nemunhu nyaya yamataura yemukadzi aenda mubhawa kunosiyira amai kunosiyira mwana wokuti vana vako ava wandishungurudza uchengete chokutanga ataura nyaya yekuti munhu iyeye ritori soja ane mweya uri paari wekuti amai ngavachingogara vatambura nevana vakamusiyira vana anogona kana kutouraya vana nokuti atanga kuramba amai vacho mubhawa akaramba vana vachona vese kureva kuti havadi kwanzi mukazvitsvaga muchaona kuti kumashure kwake atori nedzimwe mimba dzaakabvisa dzaakauraya vapenyu hana basa nawo amai chingosvingai moyo ingotorai vana venyu nokuti kana munhu achiita simba rekungoti wese waawana murodhi anoendera naye kumba chinomukonesa chii kurega vana vachifa atoregera anzi amai torai zvenyu vana venyu kana mune vamwe vamucharamba rambai vamwe vachauya ava vamakaona vachakurwadzai muchinzwa kuti vafa so ari kuti gogo ngavatore vazukuru ndizvozvo nekuti anosangana nevanhu vasingazivi ndo vari kufara navo asi achisiya vana vake kureva ane chivindi chokuti vana ivavo anogona kuvauraya kuti vakumukonesa basa saka gogo igarai matora vana nokuti muchazovachema vari kuzvinzwa here gogo ndovuka vari kuzvinzwa mukoma KP vaunza nyaya ine ndoita sei vaunza nyaya tinotenda gogo zviri kunzi nevateereri manyama endai munotora vazukuru nokuti kana mwana uyu akakurambai pamberi pevanhu vanga vari pabhawa even kuramba vana vake chii chinomutadzisaka kupfudza upenyu hwevana nokuti kana vana varipo hakwanisi kuenda kupawa babaisabel mainzwa kameseji gogo ngavaite moyochi munyoro murefu asi shoko hombe nderekuti amai vakadaro vanodzidziswa nzira ipi kuti maita vana venyu mega mazadza danga renyu mega saamai zvamakaita vana venyu mudzimai akakwana anofanira kuita sei pavana vake baba Isabel mukureketekanabva makore mangasi 3 years aribe kuponda kumui kufona kana kutumira chikafu yes. Kamwe kakasiva kaine 3 years kane gore izvozvo ava ne 4 years no 4 years yes 3 years asina kutsika unomudza kuti udii munhu iyeye atopanduka ka apa rangori shoko rekuti kuraira ane nzenze kunzoita sei onzwa nokuti pari kurangwa uyu kune mumwe izvezvi anga apanzire kuita zvinhu izvo obva atoziva kuti akuendi uku ndakumbira handiri yaiwe ndakumbira handiri yamaikanirwa Chumanda Pioro War mighty spine for the pita the pro fana tu sipekichala mturai mambo Chumanda wakati wemba kamene kiaza sipete tu horomai Deni oroshuwiri pinifo Wakachwep Sibinit Horomai Deni oroshi Airir Rigiti vanoda kukubata inhamba tinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe vanoda kutibata Zimbabwe nodibata panhamba sina chipomerwa mangwana kana kuti muswe mande patinodzoka mukoma KP ndine nyaya yandino urombo yekuchoro chomukoma KP yechitunha chakati chavigwa pasina 20 minutes chapedza kuvigwa vanhu vakutotenda zvikanzi nemumwe mubatsiri ndanzwa urombo ndibve pano ndisina kutaura chokwadi kunyangwe ndau yese muyeni kuperekedza bhururu wangu asi munhu uyu atite dzimwe 3 weeks asati afa ndiri kukumbira munhu uyu mukumbire kuvakuru ngaafukunurwe nokuti muhomwe dzehembe dzaakapfeka mune zino munhu aisa zino muhomwe umu
iye amayepechwe imuno afa ende muno iye asara ni mango masino 4 mushure mango muno akafa ku mashure ndiye wakabvisa mazino omwe yese muno ari kufa vanokwenda kuita 3 zvozvo vakaiswa mazino vari kutevera mazino iwa vakagweswa muhomwe ndiwari kuita sei ari kuuraya vanhu Sawira andidi kuvanza akatengwa ndiye ari kupiwa zino achise muhomwe dzevanhu paanogezesa Sawira akazobuda pachidenga akati kwete regai nditaura nini anodipa mazino ndiye uyu achibva budiswa ipapo chitunha chikakumbirwa chikafukunurwa zino rikawanikwa zvikanzikana muchide manyepo pamusoro pezino iri amai imimi torai zino muise mumwe mavo vakati kwete neniwo handisi ndega regai nditaure vamwe ndaamai nengi kusakazira sabhuka munzvimbo angaripo panyaya yacho akomana mande chinenge chakachaya baba Isabel pane vari kubvunza kanhamba dzemubatsiri uye wamakataura kawekupi kwaRusape nezuro. Alright mukoma KB nhamba dzacho dzinotizo nyaya yatakatika kuti pane mukadzi akazomuka akafa ari bamba uyeyi zvakatika mashedza kuti mubatsiri ane chokuita vamwe chidishedzai mapurisa mubatsira kaenda panzvimbo iri 0714 204 235 0714 204 235 nemandi 0780 258 564 0780 258 564 0714 235 270 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho namba dzinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndingachida kundibata munotibata pa namba dzisina chipomerwa namba dzandoda kutaura pano namba dzisingavhundutsi adzisungisi muri yeZimbabwe inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tapota musabhipa sa Queen Lorraine Nyasha Muzambi po